Maandoro chake. Uya wina. Yo wina. Ma kuda votra 2 foot uya wina. Tora mazepa ako. Ngakupinda wamwe 3. Ngakupinda wamwe 3. Mapinde reisa zvinhu pakati. All right, nopinda. Vamwe 3 ngawapinde. Makwana 3. Ivan uya hapa kanayo Ivan. Isa SR5 ndeda vanhu vanenge vachikurumbidza. Itai tione handiti one max. Set go. 1-1. Maanotorera mumwe kubhesi kwake unotora. Anotorera mumwe. Wina. Anotora maputa ako. Kana mazepi tora taruda. Vamwe 3 pinda tone. Ngakupinda anadikawo. Mumwe wacho ngauye mudikuyo. Munogona here zvamuri kuita. Isai zvigubhu pa. Isai zvigubhu apa munhu amire mubox make. Vana vari kukunzwisisa here. Hapana vamwe wakato. Ngavamire vari 3. Nazanele handiti ka. Vakwana 3 ka. Uya anogona here. On your marks. Yes, manzwa here. On your marks. Get set. Go. Go. Tora 1. Zanela wina. Zanele nantora maputi. Ngakupinde vamwe, pinda yakatimu. Pinda vamwe 3. Pinda vamwe 3. Hakuna anotakura 2-2 handitika. Mumwe ngauye apa. Asina mbotamba ngaende. Wambotamba. Uyu nga pana uyu kwawe. Nani na uyo kwawe. Mumwe zerara vako raende up. Simukatone Evans wacho. Koko vasikana iwone lemon green simuka upinde. Muombe. Saka mumwe mudiki ndeopi zera rawa. Pinda Ivan. Pinda. Serious. On your marks. Set, go. Go. 1-1. 1-1.
1-1. Manya untorera. Torera. Avira wina. Eh. Vamwe ngavapinde. Vakuru vacho ngavapinde vari kuda. Pinda. Vakuru vacho pinda mwana. Makwana 3 ka. Munopinda mese kamuri tu. Mane wedo watangirwa siya vatambi vari vega. Unopinda. Yeah, on your marks. Get set. Get set, go. 1-1. Sakande. Unoisa mugomba. Kela tora maputa ako. Zaunoda.